Pamwe pacho boy child inotodawo protection. Pane musikana anonzi Priska Chirimo wekuchitungwiza ari kupomera boyfriend yake kuti akambata chibharo vaidanana zvakangonaka ndokubva amitiswa nemukomana, asi paakazongoona kuti marriage yake ingatozoshekwa kana murume akaziva kuti mwana haasi wake akabva ngodecide kusungisa mukomana. Zvino mwana wekomana ati aiwa guys, handingafiri mujere, regai ndizvitaure sezvazviri. Aisiya manhamba ake achibva kumbira zvakare kuti murume wemusikana uyu aite in touch if possible. So anyora tsamba yake akati iye, this is my story. I met this woman Priska Chirimo from Chitungwiza kuJambanje. We dated from mid-year last year and early this year. Akatanga kuunza zvinhu zvake like hembe kumba kwangu. I gave her a key. She could spend a week or more at my place. I thought ndawana umukadze, but I didn't know she was a married woman until I started suspecting her moves. I broke up with her ndikamuti, where utori hembe dzako. I ended the relationship after she confessed with evidence of maroro that she was married. But she still wanted me as a side guy cause I had made her pregnant within 6 months. Murume wake ingoma haazvarise. So ndakaramba. The next thing I was called by Harare Central Police. Zvichinzi, you are wanted for kubata chibharo. Yes, kutobata chibharo inini chaiko. I didn't go until they tracked me down using unmarked vehicles and officers vasiri mu uniform. Vakandirova, vakandikuvadza. They threw me on the roadside near Pararenyatwa. 4 days later, ndiri kubasa. Mapurisa this time epa desert akauya kuzondisunga. She had reported kuti ndakamurova one of the days at my place. Fine, I was detained. Ndikaenda kucourt. I paid bail. After a few days, ndikazobviswa kujeri. I was found guilty of a crime I did not commit, and I was sentenced to 1 year in prison, all suspended on community service to begin with immediate effect. I lost my job. I lost my savings. She broke in my house, akaba TV, laptop, ne 200. I reported to the police vakati nyaya yenyu iyi pedzera naye cause maimboraramese. I began my community service last Friday, and on Saturday I was called again to the police. She had reported me for theft. She opened another docket. Hanzi ndakambira hembe dzake dzaakasiya kumba kwangu nebhuku remota. The law is never on a boy child side. I'm being prosecuted for crimes I did not commit. Ari kuda kuti ndipinde mukate so that the husband will never find out. All these times, even kukoti aiuya ega, not even next of kin. She is hiding this by all means possible. She won't stop till I rot in jail. And she has so many connections. Mapurisa are not even listening to my side. Now I'm staying with a friend in fear of what is next. I'm sure if the husband can find out, justice will be served. The husband's name is called Aneso. Anoita zvemakombi NV Mshikashika. And anotengesa macar trackers. Aimbogara kuchitungwiza. Now akugara kuArlington. If anyone knows him, my contact number dzaingoiswa ipapo, he can up me. I will show him all the proof, evidence, and we'll get to talk. Dai akangosiyanawo neni akadzokera kumurume wake pane kundiitira utsinye, kundisungisa, kundirovesa. 3 crimes in 2 weeks. Aiwa bedwe. Now I have a criminal record. I can't find a decent job. The one I had, I lost. I lost my valuables plus my savings angu. So ndo nyaya iri kutaurwa nemukomana ari kuti iye mutemo wamurasisa zvachose sister ava vamvura branch asi vapedza ipapo vakuda kumumukira mukomana uyu kwokumuregera naye vedwe handiti vakapuwa chipo chemwana here kwezvino kuda kutanga hondo ndokuita sei. Mukomana waita desperate zvekusvika pakutsvaka zita remukomana kuti anoshanda kupi azviisira nhamba kuti vedwe ndokumbirowo utaure neni guys. Nyaya yacho unoshaya kuti unotangira papi kona chikomba chakutsvaka murume wemunhu ka aiwa unenge wamunetsa munhu opedzera decide kuti rega ndiudze murume wako kuti ini ndaiva branch. Musikana uyu anoitireko mwoyo wakashata kudaro
hey, kungoti maybe anga anyura. It is just the pain of opening a branch. Worambwa iwe wanyura. Apa usina wekuudza uchitya futi kuti marriage inoparara. Unopinda pamawane. Mukadzi wemunhu abatwe boys. Avatame kunyura mane vanhu ava. Sore hako mukomana asi munhu wemunhu guys ingozi chaiyo unoripa chete. Apa ndo kunoikuripiswa uku. Zvino kana wokonewa kuwana basa waita criminal record yako mhuri yauchaita kumberi uko ichaita sei nababa criminal rekunyepedzera nenyaya yekungofola in love. Yes, tinonzwisisa kuti wakadeceiviwa waisaziva kuti munhu ane munhu wake but bamuninika pamakatopinda ipapo pakatooma. Chasara ndechekuti mukanokonfesa kumurume uyu mugona kungoiswa nyuchi muchiti kwai muri kunatsa. Zvimwe zvacho unotongoona kutoti dei zvaibvira machinja chero town yamuri momusiya musikana okontinua nelife yake. Vanoziva chirungu vanoti you choose your battles wisely, kuti uite win the war. Zvimwe zvacho it is not necessary. There was a post that came recently of a man who was sentenced to 19 years in prison. Akatospenda time yakareba ari mukati asi akazobuditsiwa. Zvadiscoverwa kuti it is not true. Haana kubata amai ava chibharo. Chakanyatsa kurwadza ndechekuti mai ava vaida kumufixa ndosaka vakamupinzisa mujere imomo, asi havana kukumbira zvakare ruregerero. Vakabva vati aiwa iwewe unodeserva kugara mujere imomo. So guys, there are so many boys and men that were accused kuti vakaita zvinhu izvi, and it is just one word rinongobva kumunhukadzi kuti akandibata uyu, aiwa unotoenda makore akawanda. So sometimes we feel like the boy child haana support zvachose. Kazhinji kacho vanongobatwa vakomana ava, vanobatwa nevamwe varume, vanobatwa nevakadzi, pamwe pacho vanotongonyeperwa nemadzimai kuti wandibata, and because murume aiwa haatombo zvachose, vanotopinda mujere. Sabhuti ava vatopuwa criminal record nezvinhu zvisiri necessary. So kuri kukumbirwa guys kuti vanoziva musikana uyu, she needs to be accountable for whatever she did. Anofanira ku make sure kuti anorivhesa zvinhu zvakadai izvi. Koiko kuzivana namapurisa, sister vavanenge vanotoita zvokutopinyurisa zvokutodaro, because vanozivana namapurisa ekuchitungwisa ekudz vakomana vane manumber plate asipo pamota kupi kwese kuri kungodhonzekwa mukomana uyu achingoitwa yese guys. Zvinotoratidza kuti aiwa sister vari well connected, vanotamba neboys rese just to make sure kuti ex yavo inopinda mujere. Why vachidaro guys? Why? So kuri kunzi vanga vachida kuti love ikontinue asi ukuvari married. Zvinhu zvacho it does not add up. But anyway guys, do leave your comments kuti why madzimai achidai kungotaura chokwadi kune basa reiko.